hure, you can't call me hure kana achitaura nyaya dzenyika. First of all, you need to be there. Uchindoona nchibvisa nduwe yangu ndichirara nomwe murume, ndobva ndabhadharwa popinda zvomwe murume ndobvisa izvozvo, iwe wakangotarisa. You can't just call me hure usina zvaunoziva. Muri kunyepa zvamuri kutaurira vanhu. Chekutanga vamunoti gudo guru VP Chiwenga, he is number 2. Kana pakanzi 2030 ka extendwa yeye, he's going to be a beneficiary of 2030 because his term will be extended. He takes over, he will be next. Mukuninzwa? Saka yenye kuti gorire gudo guru, is gudo guru going to leave a formalized, non-strenuous position that he has right now and risk his life and his family to go and join people who are disgruntled? Hamuna kana phone number dzavo nyarira imanimi. Hamuna kana phone number dza VP, mune mchingonyepera vanhu. Kulian TV. Atibatike zvechopu chopu. Hi Kuliant, ndichimama. Ndiri kukucontacta nhasi. It's a public holiday kuno South Africa. It's Monday, the 28th of April, 2025 is 10:26. There has been a lot of talking about Chimama. A lot of grown men, varume vakuru. Chimama azodai, Chimama azodai, Chimama this netumoti vakadzi tunongoti pesi. Chimama muchamera Chimama pamuromo. You won't stop me from talking no matter what. Amudi kuudzwa chokwadi. That is your problem. That is your biggest problem. Munanotaura chokwadi, mutengesi, CIO. You want to shut women's voices. Rangwiri, you have to kill me in order to shut me up. And you won't. Because ndogara nchikudzai kuti muri kunyeba imi. Muri kunyepa zvamuri kutaurira vanhu. Chekutanga vamunoti gudo guru VP Chiwenga, he is number 2 munyika nditi. Kuna number 1, kuna number 2. Sometimes he's even acting number 1. VP Chiwenga vaya. Ezvinova ripi? Handiti vakaenda kuna popu, kunoviga popu kuRome vakabva kuenda kuIran. Who appointed him? Idi Mnangagwa. He's enjoying all the perks. He's number 2. Right? And kana pakanzi 2030 ka extendwa yeye, he's going to be a beneficiary of 2030. Mukunzwa? Because his term will be extended. He takes over, he will be next. Mukuninzwa? Saka yenye kuti gorire gudo guru, is gudo guru going to leave a formalized, non-strenuous position that he has right now and risk his life and his family to go and join people who are disgruntled and who have rebelled from the system? I mean, toda kubonesana chaiko kufunga fair. Not zvekuva nema emotions ekuti hey iwe hure, you can't call me hure kana achitaura nyaya dzenyika. First of all, you need to be there. Uchindoona nchibvisa nduwe yangu ndichirara nomwe murume, ndobva ndabhadharwa popinda zvomwe murume ndobvisa izvozvo, iwe wakangotarisa. You can't just call me hure usina zvaunoziva. Okay? But if it makes you happy, please knock yourself out. So ndakudza iyo nyaya ya VP kuti VP hamuna kana phone number dzavo nyarira imanimi. Hamuna kana phone number dza VP, mune mchingonyepera vanhu. Torai mari United is what you are up to. Ndakakudzai nekuti mari dzamakapuwa nevanhu dzekubatsira paprotest ya M31. Makatanga mchiti hatidi mari dzenyu, toda simba renyu. Okay, fair and fine. Chamisa unongotaura zvemavhesi asi moenda nerweseri kune vanhu vachamisa vaya mchikumbira mari. Makapuwa mari yeprotest M31. How did you use it? Hanti ndimi government inoda kunge iri in power. Show us. Takapuwa 10 million rands. Takapuwa 20 million rands. This is how much we used for social media influencers. This is how much we used per ground. This is how much we used for the buses. Munokoniwa kana kuti mutiratidzewo muchichengeta vasikana vana vakasungwa 109 Zimbabweans that are in jail because of the failed protest. Okay, Dara, we can't even talk about him. You failed to do the same thing. Asimune muchingoti nyoka yemabhunu asungwa, mutema nyoka yemabhunu aijekwa, aitwa zvakati. It's always about you.
nhasi ndinyoka yemabhunu, nhasi tatukana nanonzani mukadzi uyu barista mutengesi, chimama mutengesi, ini ndini ndakanaka, ndini saruwaka, ndini ndaka come on guys, chimama vane magaro, asina magaro ndiani? Hamuna vakadzi vane magaro. What is so important about magaro? You are just not used to women who hold you to account. Hamudi ava zvigananda zviriko, inini I will rightfully tell you kuti mutori zvigananda wesimi zviri kutoruta masiriri kudayo, kuruta masiriri mukwana wemuromo wese wekuzara nemate kuti dai machibvawo tipindewo. Do you have a strategy? You tell us kuti macivil servants ose munyika yose vanenge vakutambira 1500 ine. How do you do that? Every civil servant across the country, every province, every district earning a minimum of 1500. Musangotaura zvinhu zvekutaura muri kutoilet kazvekupiwa box watsomba. How do you plan to do that? Musatitengesere zvinhu zviri fake, musatiudza kuti ningi naningi uyu vatengesi ningi museo. We want to know, how do you plan to do that? How do you plan to stabilize nyika? Mune mchingotiudza idi yakazore tozviziva mhani, we've been speaking about these things. Stolen election, whatever. You come all the time. First of all, you told us, tampa 24 hours uchainda, uri kuinda. Atatiza vana vake vaenda kuDubai. Vatiza mukadzi aenda kuAustralia. Vari kutozobva vazoonekwa vabudisa upfumi vaendesa uko vale. Hyping people for what? Musi wa31 is the final push. Ari kutoenda chat. Kusita usikazorora futi. Like, you guys are not even organized. You always hype people nezvinhu zvisipo man. Kozoitawo zvimwe zvivanhu zvinongonziwo iwe inda unoisa urecording wotuka chimama hana mweya kubereka, chimama akazodai. Hamuna kana zvamunoziva imi vana benzi, imi munongopiwa zvima mari zvishoma shoma nevarume. Isi tikutaura politics dzokuti nyika inake man, noti zvemashortcut zvamuri kutaura izvi. Ko vacho vari kuda kupinda vakazopinda wobva wati 2030 tinenge tiripo, munoita sei? And you don't ask questions, and yet the citizens are the majority stakeholders in all this. Iyo nyaya yacho kuda kudaira mubvunze zvinobhocha zvese izvozvo, mukati stay away, havana unoenda vanoenda mabasa, mukati chakati hapana unoteerera nokuti makawanda. Ndakakubvunzai kuti unenge ari president ndiani? Hazvifaniri kutaurwa, tozotaura musi wecho kana tambobvisa munhu. Maya kustate house anozokubvunzai mubvunzo ndiani? Anopasvika pastate house ndiani? Totangazve kuronga imwe protest tisiri happy nemi. Imi titirei mushi. Mukunzwa? Then zvobva zvanzi izvoni, vageza vabhasta nyaya yekurainform. Takakuenda last year uko kuFinancial Intelligence Center uko. Takakuenda last year muna June. Tikata maaudio takamangara zvose mari dzikafridzwa. I don't know kuti mune muchizama kuda kuita seko. Every day you are fighting each other or someone. Every day pachano yenyu you are turning against each other. There's commotion in your camp. Munozoitungamira sei nyika muchita zvokurwa kudai musati mava pachisimba? Musati mava pachisimba, musati mava nemasoja akakuprotectai. You don't want people to ask you things, but you ask the current government kuti muri kuita zvakati zvakashata. You've got that freedom of speech yokutaura zvamunoda handiti? And yet imi musati mava in power muri kuti musati bvunze. Angobvunza chete vana chimama vaya ndivo ninganikira vanjenge vakushaisisa manyoka emabhunu. I stay in Gauteng. He stays in Cape Town. So how do I do that? Ndozviita sei zvamuri kutaura izvo kuti ndamutengesa to do what? I spend 5 or 6 hours ndina nyoka yemabhunu. And rightfully so, you say hana mapepa. Nyoka yemabhunu hana mapepa. I send him money. He paid for an airfare ticket to come to Johannesburg. Ndova namtitora Uber uye pa hotel yatatiri. And he came. Zvakanaka anga nepassport yake ezvinomava kuzoti hana mapepa, hana chi, muchingoda kubira vanhu mari chete. Azochaiwa machi, azosungwa azodi. We don't know nothing about that. So if I was this person that you say kuti ndiri musiyai, ndoda kumuseta up, I spend 5 hours with him mani mimi mabenzini, I would have asked kuti okay, ndinaye munhu uya uyu achingoti pota achingobuda apa atobatwa chikafu, wakadya chikafu chaingovapo. It was a buffet, eating everything that was there. Handidai nanga ndiri agent unzi ndiri pabasa munhu izvi ungadai akatofa kana kuti ava kutorwara.
munongotaura zvinhu zvamusingazivi. Ndakakudza kuti muita politics dzekudhara dzaitwa nanambuya mahofa dzidzi. Those dzamuri kuita, it won't work in the 20th century. That's why I decided I need to open a channel. I need to fight this Ningi. I said I need to fight misinformation, disinformation. You guys are muite. Iwe Sarwaka. Listen here. If you know kati Chimama tinomuziva anga akadai so akaroorwa uko akaita vana uko hazvina kana basa mani iwe Sarwaka yo. Does that stop corruption iri kuitwa kwaRari? Does it stop the looting of the minerals iri kuitwa kwaRari? You are changing focus yevanhu from the 2030 mantra yanga yanyanya kuzara pa social media apa. Yanyararwa but 2030 iri kuindirira mberi mani quietly. Then you get people to focus on things that don't matter. Chimama this, Chimama msiyaiwo. Une payslip yangu. Waiva hapo pandakapuwa mari yacho. Munotaura zvinhu zvekungoti munhu yeye ngavengwe. Voice rake ngarisa and you are men for that matter. Varume vanoita group re WhatsApp kutaura munhukadzi. Hamunyari. Hamunzwe kunyara muchiita izvozvo. Kutoderedza voice kutoisa zvimatoni kuti unatsoconvince vanhu kuti haiti. Then you have people calling me Varoi, Muroi. And what are the names? I don't care what you call me. It doesn't move me at not even an inch. I have a thick skin. Whatever you call me, whatever you do, will not move me. They use my name to gain my views. They use my name to gain my likes and whatever. Ndato we apa YouTube kuto wiratu. This time around, I will be holding you to account. Mumbosiya zvokutuka vanhu izvi. Muti udze imi kuti right. Anenge ari president ndiani? Toda kuziva. Toda kuziva president na vice president wacho ndiani? Minister of finance ndiani? Ku army ndiani? Toda kuzviziva izvozvo. Kana muri mima leader, muri kuita National Transitional Authority here. Kana kuti muchapedzisa temu yaID. Vanhu havaendi kuondoka vasingazivi. Tiri macitizens toda kuziva. Muchatipa rini ma-free and fair elections. Mari dzamakapromisa vanhu ma-1,500 iwaya anotanga kupiwa rini? Are you going to retain 10% of the civil servants or are you going to keep it at 100%? How are you going to deal with corruption? How are you going to follow the money iri kubiwa nezvigananda? How are you going even kustopa zvigananda? What are you doing muri kunze kwenyika izvezvi? To trace my properties evanhu. Permanent Secretary of Finance une 18 properties muno South Africa. You're not talking about that, but Chimama ye. You idiots. Kurai muite varume vakuru. We have better things to talk about. Okay? Better things to talk about. And besides, you need to know kuti muri ZANU PF kami. Muri ZANU PF muri kuti my citizens come here. Takaku abuse takaita zvakati. Chitiregererai. Okay, you assume that the people have forgiven you. Chitibatsirai tibvise ID munangagwa. Tabvisa ID munangagwa tounza vageza or whoever wamunenge muchiti ndianenge ari president. But we need you. Kuti mutibatsire kuti paite zvinatsoita kuti zvisaita sokuti iku. And yeti munouya tozokudzai zvinhu zvese tambobvisa ID imemi tumatsotsi twevanhu. Makangana kuti my citizens will never forget. They will never forget about Gukurahundi. You don't take muti chiko amubvume zvinhu zvamunenge makaita. Zvakangonzi Gukurahundi, it was a moment of madness. Monthlante Commission zvikanzi let bygones be bygones. Ndizvo zviri mu DNA yeZANU PF iyoyo. Yezvino you are coming, we need you. Makangana kuti 2017 takaitiswa. That is why some people like myself are being attacked because tozviziva. You have always been on the receiving end of ZANU PF. Now you are disgruntled. And you want to make sure that you hit the head that speaks, which is Chimama. Hit a hard. To an extent, you're going to threaten or never make 13 kuti we are going to kill you. Ukangobuda gede rako tikuisa nyere musoro. And yet you say, Tokuisai ku Kenan. You are rubbish, you guys. You need to change your behavior.
That behavior iri mu DNA yeZANU-PF, you need to change it. We have not forgotten what you have done to Itaidza Mara. You have never taken account of that. Vanhu veopposition vakapisirwa dzimba dzavo, misha yavo. Vanatozwa kuti iwewe takupisira nokuti uri kusapota Tsvangirai. Imimi hamuchere mvura nokuti mosapota opposition. Imimi makudimburwa maoko nokuti mosapota opposition. Imimi makaita zvakadai so tiri kukurovai. Pindai mumaita protest, pindai mumajere, musabude. How are you going to destabilize or to separate my institutions? Kuti ave independent judiciary, zvose kumapurisa ikoko kumasoja kwese army yozvimirira iri independent, zeki yozvimirira iri independent. You're not talking about that. You're just saying, vakazoba, vakazodai. We don't want to hear it. We're tired of hearing that. You've been talking and talking and talking non-stop. Otonza uti bai uyu mwana wavageza. I don't even know this guy. He says, Chimama ndatengese iko iwe. Answer my questions andiri kuisa ipapo. Stop insulting people. Siyai zvekutukana nevanhu nekuaccuse vanhu. Tiudzei your plan. Handiti ndezvataingobvunza vanhu achingobvunza kuti Chamisa hana strategy. Haana ma-structures. Mune ma-structures here imi. Muchii chiri kuita mari, you can't even account for money, small amounts. What about upfumi hwenyika? Mari dzenyika. Imi kai? Musafunga kuti takapusa kana makationa takadai so. Ndanga ndisingauyi kuda kutambira kunoku nokuti mune muchingospreada nema uyu wowana maviews yodini. Ndakuda kuvhura channel yangu. Anyepa ndiye ndichingotaura chokwadi. Tichirovana nemafacts because kunoku munofadzana nenhema mani. Muchikwidzana ndege dzemashanga. I am sick and tired of you guys. Politics dzenyu varume dzotirwadzaini. Kubva kuna Ian Douglas Smith tichingonetswa. Kam Robert Mugabe vana Muzenda vana Banana vana ani. Politics dzechirume now vana ED. We are tired. We ask questions and don't stop us.